I'm a young woman who was married for 3 years, no mwana zvikasvika pakukona. Tave ne1 month tasiyana, and in the process yemapepa ekugura muchato. Those who went through divorce, help me, how did you handle it? Ndiri kuita kunge ndakafirwa. Mwedzi wese uyuka, ndinogona kungotanga kuridza mhere pane vanhu. I can't sleep. Kutorara at times ndotanga kurota zvinotyisa. I can't even be with people. Kungogara nemunhu ndakutomuchemera. Kumba ndakatoramba kuenda nekuti my mom is so emotional. Kundiona ndichichema, BP inotoshuta zvekuenda muchipatara. So I moved kwangu ndega. Is there any remedy for heartbreak? Ndanzwa nepain vedu way. Musoro uri kurwadza zvekuti ndinotomboona kunge ndakutopenga. These past days ndogona kutongodona. Ndozomuka after a while. Kuchurch I stopped going. Handisina kana faith. I prayed, I fasted kuti marriage yangu iite, but zvakaramba vedu way. Ndoitawo sei hama dzangu ndibatsirewo kune vakambosangana neizvizvi.